Vadikani tinokutendai nokuti sarudza tiri muchirongwa chenyu maichisambashow chamunenge makamirira nguva nemisi. Munoziva kuti nyika yese yakatipoteredza yakunge dunhu rimwe chete. Ndoziva kuti vamwe vari kutandadzana nesu vari munyika yedu yeZimbabwe, vamwe vari kunze. Tichiri kungobva mumazuva akapfuura muna February umu. 14 February yakaunza kugeda kwemeno, Valentine's Day. Regai ndirege kutaura zvakawanda. Regai ndipe vadare vangu kuti vazvisume kwatiri kuti yakakonzeresa vanozonyatsozvitaura nhano nenhano tichinzwa kuti zvinomborevei. Ndotanga nepano vari pedo neni. Tipeiwo kuti munobata sei zita renyu tobva tazopinda muchirongwa gare gare. Mazvita vateereri nevatariri, zita rangu ndinoitwa reValentine's Madiridze, Methodist Church in Zimbabwe. Ndiri kubata ndiri kwaSeke kwaMurape. Tinokutendai neuvepo mufundisi. Zita rangu ndinoitwa Tariro Kamumvuri, ndinobata ndiri kuWeddings and Vanhu. Ndinokuchingamidzai vadiwa vateereri nevatariri, tinotenda maichisamba. Ndizvozvo tinokutendai neuvepo. Tinokukwazisai mose mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Maichiguvare. Ndinoshandawo zvakare nevana vechiduku uye nevakawanana. Ndishandawo zvakare ndumuorganization inonzi Together is One. Inoonawo zvakare nezvevana vechidiki nevari kuyaruka. Tinokutendai vadikani, muri kunyatsoona kuti nhasi pano pane nyanzvi dzewanano pano, mafundisi vanobata nazvo vanodini. Nyaya iri pano ndeyekuti zuva rekunzi Valentine's Day kune vamwe rakakonzeresa, kune vamwe rakafamba zvakanaka. Asi regai nditi pamukana uno kune vakafambirwa zvakanaka nenguva yeValentine's nevanozvinzwisisa kare aiwa makorokoto. Asi chirongwa chino chakumbiriswa kuti dai mambotseketudza kuti tinge tichinzwana. Navazhinji vati tiri kungoita gurumwandira, hatisi kutomboziva kuti Valentine's iri kureve chii. Muongororo netsvakiridza yatakaita, vamwe vakabva varamwidzana zvekurambana mumarelationships, vamwe vakabva vatsamwidzana, vamwe vasati vakutaudzana, vana baba nana mai kuti vari kutenga ndezvipi zvipo vari kudidi. Ndiri kumbouya kwauri Tariro. Nyaya yeValentine's kunoku tiri kunyatsoinzwisisa here kana kuti tiri kubva taibata sekunge ndipo pane musimboti weupenyu? Maonero atiri kuita maichisamba kunyanya kuno nyika dziri kuchamhembe, tiri kuona kuti vazhinji vacho vakuita Valentine's sechiitiko chekuti vawane mikana yekumorana pachezvavo ivo vari murudo, asi vototi aiwa patori nemunhu anotosungirwa kuti aitire mumwe wake chimwe chinhu, akasadaro hapana rudo. Votomezha kana kuti kuda kuyera kuti ndapiwei, kuti rudo rwake rwakakura sei maererano nezvaapiwa kana kuti zvaasina kupiwa. Kana asina kupiwa akutoona kunge asingadiwi, kana apiwa oti ndinodiwa zvakanyanya. Asi maonero angu ininika ndeyekuti hatigone kutsanangura rudo tichiburikidza nezuva rimwe ratinongopemberera kana kuti ratinongocherechedza kamwe chete pagore. Hatigone kutsanangura rudo rwakanyanyokura maichisamba. Ndizvozvo. Regai ndimboenda pana Reverend. Muneiona sei nyaya yekuti vanhu vari kubva vabhidiruka, vamwe vatobuda mudzimba, vamwe vatodini? Nyaya yeValentine's mukuverenga nekuitsvakiridza tiri kutoona kuti nhoroondo yacho iri kure kure. Kareko yakambenge isiri yerudo, ichitoitwa zviya zvekudzi kupirira, amheno zvaitwa zvinonzi pachirungu paganism. Ndobva yazoenda ichisandurwa kuti Valentine's yakuzoitwa yerudo, yazodini. Nanhasi tinoziva kuti pane kakudhonzerana kuti pane maValentine maviri akafa, mumwe anga ari bishop, mumwe anga ari mupriest. Saka havachanyatsoziva kuti ndeupi apa watiri kupembedza, watiri kucelebrata. Asi inini ndinoda kuti kuna Reverend, rudo rune nguva here yekuti tiri munguva yerudo, tiri pazuva rerudo? Munozviona sei? Ndii munodzidzisana nevanhu. Mazvita maichisamba. Regai vatariri nevateereri nditaure ndichiti rudo runofanira kunge ruripo nguva dzose. Dambudziko ratinaro isu idambudziko rekungotevedzera.
chatangonzwa chataurwa takuda kutochiaplyawo muupenyu hwedu, but hatisi kutanga tatsvagiridza kuti chakazobva nekupi chikazoenda nekupi. Saka rudo chairwo runofanira kuramba ruripo. Mapresents ngangoramba achingopiwa vanhu, tirege kumirira kuti kwaita Valentine maichisamba. Saka nyaya yekutevedzera ndinoona sekuti ndo iri kuti ndizvozvo. Iyo inyaya yakakura. Hanzi tiri kungoita mawira mombe, vanotaura vechidiki hanzi ihakirosi, tiri kuhakira hanzi tiri kuhakira. Hatimbonyatsonzwisisa kuti izvozvo tapasvika sei. Asi kana munhu asina kutengerwa chipo, ndiri kuya kwamuri asikana, kana munhu asina kutengerwa chipo, munoziva kuwana kunosiyana kauko. Ende kana tatarisa riri dheti rimwe chete, ende dheti iri riri pakati pemwedzika iri, pada muri munhamo, pada hamuna, pada zvadini, zvinofamba seiko? Nekuti tiri kutarisa kavamwe vapiwa. Tinotenda maichisamba. Ini maonero angu vateereri nevatariri ndeyekuti Valentine iyi iri kuita kuti vanhu vapinde pakumanikidzika, nokuda kwokuti rudo urwu ruri kurakidzwa munzira yekuti iwo wapiwa zvakadii. Saka munhu akupinda pakamanikana, yakuita sekunge makwikwi ekuti uyo akatengerwa chakati. Saka ini kurakidza rudo rwangu rukuru kwauri ndinofanira kunge ndichikupowo chakakura kudai. Uye wacho ari kufunga kuti ari kudiwa kana kuti ari murudo, ari kutotarisirawo kuti rudo rwake runge richimeshwa nechipo chaapiwa. Asi zvisiri izvo, nokuti zvaakupinza vanhu panguva yekumanikidzana. Vanhu vozosvika paitinoti pressure kana kutoita depression chaiyo yekuti handina kuwana chipo, asi umwe awana chipo, zvoita kunge asina kuwana haadiwiba. Ndizvozvo mashoko makukutu avari kutaura kuti vanhu vari kusvika pakudumbirwa, ndo depression. Pakudumbirwa, munhu kutadza kufunga, munhu kutadza kurara, munhu kutadza kushanda nekufunga kuti inini paValentine's panapa handina chandakapiwa. Ndinoda kubvunza mubvunzo unozodairika kana tadzoka kunotora mafemo. Ndoda kubvunza kuti paongororo netsvakiridzo netsamba dzimwe dzatainyorerwa, munoziva ndinogashira tsamba dzinobuda paSunday Mail Sondo rega rega dzinonzi mudzimba namaichisamba. Patsamba dzangu zhinji dzakauya mashure mezuva irori, vamwe vanhu vakanga vari kutonetsana nekuti vamwe vakatenda vasiririvo, kuti ndatenda zvako John waita basa watumira maruva, iyo kuti handina kutumira maruva. Amai vari kumba vakaroorwa vari kutendawo baba, babawo vari kutenda amai kuti gore rino ranga riri zuva revarume, manditumira chakati. Amai voti handizvizive. Iwowo mubvunzo ndinoda kuti muubvunze tadzoka kumbotura mafemo. Zviri kumbobva kunani? Zviri kuratidzei mumuri? Ngatimboturai mafemo. Vadikani, tinokutendai nokuramba muchingotandadzana nesu. Tinoziva kuti kana matisarudza hamusumuke, hamuende kana kunonwa putugadzike, nekuti chirongwa chenyu chiri pano. Ndaenda ndabvunza mubvunzo patambozorora kuti kune vakapokanana, kune vakanetsana reverend. Zvipo zvauya ka, mumwe ari kutenda kane rudo rwese, maita kashava, mandiyeuka, maita kachi, munhu otopatika kuti aiwa ndinombokutumirai chinini. Zviri kufamba semufundisi? Zviri kuitika maichisamba zvaakuda Mwari mukati. Nokuti ipapapa pari kushandawo pakuratidza kuti faithfulness hakusisina. Munhu haachagone kumira nemunhu wake ari mumwe chete. Nekuti dei munhu anga achigona kumira nemunhu wake ari mumwe chete amaichisamba, aingoziva kuti kana present yauya yabva kuna John, kana present yauya yabva kuna baba Taku. But then zviri kuzoitika ndezvokuti kana waita vaviri, vanhu vari kuita zvikomba, vari kuita sei, mapresents paanouya hauchanzwisise kuti yabva kunani. Nyaya yekuvimbika kwevanhu ndokwava kupera, ende zvakadaro zvinobva zvakonzeresa nekuti zvinoputsa dzimba. Zvinoputsa dzimba izvozvo. Mashoko makukutu ari kutaurwa namufundisi kuti aiwaka kuvimbika ndiwo upenyu hwedu. Kana wasarudza, kunyange musati maroorana, uine mudiwa wake ndiyeyo. Saka zvaakurakidza chiko izvi. Vanhu havafaniri kutenda here? Hazvichabvisa kakutenda here kari muvanhu? Nekuti tinokura tichidzidziswa kuti kana uchinge wagachidzwa chinhu unotenda, kunyange ukapiwa chinhu chidiki unochitenda, kunyange chikuru, nekuti kwachabva iko kungorangarirwa kupiwa zvinhu. Zvino kana wakuti watenda uyo ati hasiri
watenda uyata wochiita sei naita woita sei woita sei inhau inonetsa ende inhau iri kutonetsa pari zvino mumagariro edu pachivanhu chedu tiri kuona kuti vanhu sezvambotaurwa namufundisi kuti vanhu havasina kutendeka. Vanhu vanoti vapinda muwanano zviya vakutanga nerweseri kurunza kunge mombe ende zvaakuise mazuva ano kuvarume kwacho nekumadzimai zviriko. So munhu unosvika pakuti wopa rutendo kumunhu asiri yakupa zvabva zvakonzeresa manje munhu anosatanga kubvunza saka iye azombokupa wacho ndiani ende ari kupa zvakamira sei zvakamira sani. So taakuona kuti manje wanano dziya nedzimba dzakusvika pakuparara nechinhu chatanga chichinzi chinhu chakanaka asi chinhu chakutozosvitsa pakutoparadza nepakuunza kusamira zvakanaka kwewanano. Saka tiri kuona kuti aiwa zvina kumira zvakanaka kunyange vanhu vasati vatororana chaivo. Takaona paValentine's ipapapa musi wa14 vasati varorana munhu ari kuti aiwa ndine munhu wangu asi munhu otozoona paFacebook kana kuti painternet kuti aiwa munhu uyu akatopiwawo nemunhu wake. asi ipapo ndomboita sendinopinda pakati uchitaura kudaro iyo paFacebook apa havasi vanhu avari kuzvikurura here upenyu ndipo panorakidza rudo here. isusu hatinei nemasaisai tiri kuti tiri kuashandisa zvakanaka here nhaitariro mukuona kwako nekuti vamwe vari kutovhundutswa kuti kuuyuyu ari pastatus yanhingi akanzi chakati chakati zvaapa nhingi izvozvo zviri kufamba sei? Maonero angu mambotaura maichisamba muchitaura kuti tiri kuita sevanhu vari kugara mudunhu rimwe chete pasi rese ongo. Saka tsika dziri kugoveranwa maitiro ari kugoveranwa nenhau yekuti tiri pamwe chete. Zviri kuitwa kuAmerica izvozvi tinozviona pamasaisai. Isu kuno tinozvibatira padenga nedzimwe dzenguva sezvamataura kuti taakuzvikurura pachena. Hatisi kuziva kuti masaisai aya zvakafanana nepachivhitivhiti pano patiri tiri papublic nemumwe mutauro. Saka iwe kana ukange wakuburitsa zviri muwanano yako paFacebook kana kuti pamasaisai zvauri kuita uri kufukura hapwa. Vakuru vekare vaiti kufukura hapwa. Pane zvimwe zvinhu zvisingafaniri kubuda pachena, zvinhu zvinofanira kugoveranwa nevaviri chete. Mashoko makuku tauri kutaura kuti kune zvimwe zvinhu zvinoda kuti muzobvunzwa. Kune zvimwe zvinhu zvinoda kuzobvunzwa. Kune mumwe munhu anozvifumura anozvifukura zvekuti kana mukanzi nyorai bhuku pamusoro paMavis munorinyora sekunge munozvarwa naye. Ndiri kuda kumbouya kwauri nokuti ongororo netsvakiridza yatakaita kune vamwe vakanetsana kumba uku. Baba varamba kuti izvi hazvina kutengwa neshamwari yechisikana, izvi hazvina kutengwa neshamwari yechikadzi. Vamwe vari kutiwo baba izvi hazvina kutengwa neshamwari yechirume. Hazvigoneke here kuti pazuva iroro munhu atengerwe zvinhu zvinodhura kana kuti zvinhu zvakanaka nemumwe munhu weushamwari zvake kana muvakidzani zvinogamuchirika here? Kungoti aiwa ndevavakidzani vangu vanditengera wavo kana kuti zvinokonzeresa? Kana zvichikonzeresa zvinokonzeresa nei? Tinotenda maichisamba. Ini ndinofunga kuti chinoita kuti zvizokonzeresa inyaya yekuti tikatarisa kumashure uku kwepakatangira nyaya yeValentine pakanga pachitanga rudo rwakanga ruchitsanangurwa ipapo rwakanga ruri rudo rwevanhu vaya rwatinoti muchirungu romance. Saka mutsvakurudzo dzatinoita mukatarisa even pamaindaneti pamasaisai panotsanangurwa kuti panguva iyoyo wakanga ruri rudo ruya rweromance unopedzisira vanhu vaenda kubonde. Saka kana vanhu vachipanana zvipo musi weValentine painyanya kutarisirwa kunge vanhu varifanira kunge vachipanana zvipo izvi vanhu vari murudo rwemhando iyoyo. Sakawo nokukurawo kuri kuita vanhu zvinhu zviri kuendawo mberi, zvinhu zvichichinja handitika seiyowo kutanga kwayakaitawo nepatavari nekwatiri kuenda zvinhu zvinenge zvichingoshanduka. Saka umwe anozongoona kuti kana riri rudoka ndogona kungorusheyawo noumwe wangu kunyange ndiri muvakidzani ndingomurakidzawo rudo nekumupa chimwe chinhu. Saka inyaya yekurakidzana rudo. Saka ini ndoona hangu kuti kana kuri kurakidzana rudo kune kusina kumboipa kuti ndapiwa nemuvakidzani wangu ndapiwa nehama yangu zvine zvisina kuipa. Asi kuno umwe akuona akuda kunzwisisa kuti hakuna here zvimwe zviri kuseri
kwechipo ichi. Ndizvozvo tinoda kuti tizoenderera mberi nenyaya yezvipo iyoyi, kuti ndapiwa chipo nemuvakidzani wangu, vatarisa kuti chine uremu hwakaita sei, yatingati value pachirungu. Vona chipo ichi ndeche $1000 kana kuti 1500, vanotanga kubvunza kuti uvakidzani ko uvakidzani hausvike here ikoko, kunzwanana chaikoko kuti aiwa tinopinda tese musangano wakati, tinopinda tese chechi yakati, tinopinda tese club yakati, hazvigoneke here. Vadiwa tariri, zvakasiyana here mapirwo azvo. Aiwa, tinosangana muchikamu chinotevera. Regai timbotora mafemo. Vadikani tinokutendai. Nyaya iri pano maiona kachikurura majasi. Chidonzo redu pano nderekuti ngatiregei kuparadzana, ngatiregei kunetsana nezvinhu zvinopfuura. Valentine's makasununguka, hatigo noti tikapinda muhistory chaiyo yeValentine's chirongwa chese chinopera tichikutsanangurai, asi mazuva ano kune research, kuna sekuru Google ka imbonoitsvagai kuti yakabva kupi. Isusu tiri kuitorera pamusoro pamuri kurwira apa, pamuri kunetsana apa. Saka tisiri kutangisa kuti ndianiko anonzi St Valentine's, sei uri musi wa14. Zvese izvozvo tinoziva kuti munogona kuzvitsvaga mega. Zvatiri kukurukura ndo zvamakatirakidza kuti yakakonzeresa. Ndiri kuuya kwamuri Reverend. Hanzi ndatengerwa nemuvakidzani, ndatengerwa nemumwe wandinopinda naye chechi, ndatengerwa nemumwe watinopinda naye watinoita naye golf, watinoita naye kuclub. Rudo irworwo runotisvitsa pazvipo zvinorema here? Ko kana kuri kumba sei tichitarisa chipo kuti ichi hachingotengwa nemunhu nje ichi? Mazvita maichisamba. Inini panyaya yezvipo iyi, kutengerwa nemuvakidzani akushate pati kunoendera netaipi yechipo chatengwa. Zviripo zvekuti tiri mumba ike zvinezvi pamavalentine vanhu vanotengerana, even zvemukati vanenge vachitengerana. Ndozopinda mumba inini, baba vekwangu voona ndakapfeka zvemukati zvinyuwani, ndoti ndazvitengerwa nemuvakidzani. Zvinotongoreisa question zvega, and unorongedza bhegi usina kunzirongedza maichisamba, unosimuka ugoenda usina kumbonzibva pano. Saka zvinoenderana netaipi. Kana kuri kwekutiwo pavalentine pangouyawo chimwe chinhu chekuti hachisimudze mubvunzo, chonzi chabva kushamwari zvinonzwika. Kwouya maruva amaichisamba akanaka kwazvo ane shepi yelove, woti abva kuna vamwe baba vatinonamata navo, izvo hazvibudi. Ndoona sekuti zvinoenderana netaipi yechipo chauya, kwete kupiwa maruva akadrowa love nababa vepa next door. Unorongedza usina kunzirongedza. Ndizvo zvanzi namufundisi unoenda usina kudzingwa. Hanzi zvinoenda nechipo. Imi madiwa atariri, iri ujira kufuka kana kuwarira, munozviona seiko zvipo zvino? Ko vanhu toziva sei kuti izvi ndo zvipo zvingapiwe munhu ari muwanano yake, izvi ndo zvipo zvingapiwe vanhu vari kudanana vadiwa? Hazvingatinetse here kupatsanura? Asi apa pataurwa namufundisi ndapanzwisisa, asi munhu ataura chokwadi kauyu. Hanzi baba vao namai vakapfeka zvemukati zvitsva, vakati aiwa ndakapiwa nababa pa next door, kana kuti baba vari kutiwo ndakapiwa namai vatinonamata navo uko, nokuti inguva yekungopanana zvinhu. Munhu yataura chokwadi, asi charwadzaka. Asi dai anga anyepa zvaifamba here tariro, kuti aiwa ndakapiwa neshamwari yangu yandakadzidza nayo kuchikoro. Zviri nani ndezvipi? Kuudzwa chokwadi sechataurwa namai ava kana kuti nababa ava, kana kuti tangopiwa neshamwari yangu, kana kuti munin'ina wangu ndiye andipa. Zvazvinoita maichisamba, ukada kuzvicherechedza iko kutozviviga kana kuzvivanza, zvinoreva kuti pane katurikwa karipo. Kana munhu achizama kuviga achinyeba kuti aiwa ndapiwa neshamwari yangu, iye apiwa nemumwe munhu wechirume, pane katurikwa karipo. So asi unozvibata here? Hazvichabatiki manje. Ukazvicherechedza, iyo kutoti kupanana chinhu kuwirirana kwatinoita kuti muukama watinawo, mucherechedzo werudo. Nawo ihombe iripo ndeyekuti tiri kungoda kungozviita pamusi wa14 chete, zvinozounza kubengenuka mwana kuti
kana zvakuitwa nemunhu musi wa14 pamwe pese apa date ndoraipa apa nekuti zvakuitwa muzuva riri kurangarisa zvataurwa nehanzvadzi yangu kuti izuva riri kucherechedzwa vaviri vari murudo vane ukama husiri hweushamwari husingaperere muukama hwebonde. Saka tikangokuona makugoverana tinavo vamwe vaipa vana mai vavo chaivo present yekuti mai motikari iyi, mai chakati ichi, hazvina chakaipa chiripo. Asi chatiri kuti isusu chakaipa ndechekuti vanhu vasinei neukama, vasina humwe ukama hunocherechedzwa hune chekuita nebonde, vochizoti taakupanana zvipo. Ipapo manje ndopaakuti pamuri kubvunza mubvunzo wekuti ko kana ukapiwa wobva wanyeba, chatozounza kunyeba inyaya yekuti zuva iri. Zvino zviri kunetsa pane ongoro netsvakiridza yatakaita, pane mumwe akatinyorerawo achiti chakazosumudza mwando, chakazosumudza mhepo ndechekubva wazoziva kala inodiwa nemunhu nekuziva saizi inodiwa nemunhu. Izvozvo ko pamwe munhu munoziva kuti tine zvipo zvakasiyana-siyana. Mumwe akatarisa zvake anoonawo kuti ava vangapfeke saizi 15 ava vangapfeke saizi 16 kana chii. Saka seiko zvichinonetsa kuti vaziva sei kala yenyu yamunofarira imi, vaziva sei saizi? Nyaya iri kukurukurika pano neiona sei? Sezvambotaurwa naReverend kuti zvaakuenderana nemhando yechipo chapiwa ichi. Nekuti ndiri kutaura kuti umwe wangu apiwa chipo chezvinhu zvemukati, inei pamwe seumwe wake handitarisire kuti angatengerwa chipo chemukati neumwe munhu. Saka izvozvo zvinenge zvaakusimudza mibvunzo yakawanda kuti kweiwo wazopiwa ini ndambotadza here kukutengera zvomukati. Uye zvimwe ngatimboendai nekuseri kwacho, ngatimboti hazvisi zvemukati, chimwe chipo. Ngatimboti baba vanofarira perfume yakati yabva yauya chaiyo yavo sei dziri padressing table. Ini chandinotenda kana tichifamba nekuda kwevanhu vakawanana, tinokurudzira kuti ushamwari hunofanira kuva huri hunonzi pachirungu family friend, wokuti inini handikwanise kuti ndizova nedzimwe shamwari dzinonyanya kubatana neni pasina umwe wangu uyu. Saka kana ndichitengerwa chipo ichi chinofanira kungoya sepajekerere pekungoti ndauya nacho baba naamai zvichida vari pamwe chete. Izvozvo zvinozoitawo kuti pasasimuke mibvunzo yekuti mazombopanana kupi, zvanga zvazomboita sei. Saka ndikangotarisa kudivi rimwe chete, nokuti kana tiri muwanano tiri ekapo, shoko raMwari rinechitaura kuti hanyama imwe chete. Saka shamwari yanguwo inovawo shamwari yako. Saka kana ari kutida tose akufanira kutotirakidza rudo tose. Kana atengerawo baba perfume inodhura, ngaachinditengerowo zvandinofarira, oyo nazvo zviri pamwe chete. Zvikadaro aiwa panowa nekuwirirana apazuva nekutora mata akatengera mumwe chete. Aiwa tinoda kuenderera nayo mberi nyaya yasumudzwa apa kuti kana tiri nyama imwe chete nevatinonzwanana nawo zvinogoneka here, nokuti dzimwe shamwari dzaachisamba madzimai acho haasiriwo shamwari dzangu. Ivo ininiwo zvimwe chetewo navo, ivowo vanonzwanana nababa vepamba apa, ini ndisingatarisani kudini, nokuti hazviite sei zvakagadzirwa kuti vachisamba kana vaine shamwari yavo mudzimai wavo ndouya shamwari yangu. Takadzidza kuzvikoro zvakasiyana, takakura kunzvimbo dzakasiyana-siyana, tikararama upenyu tisati tapinda mudzimba idzi. Ngatisangane muchikamu chinotevera.